Yeah, tichita video tichidya magrapes anje tichitaura magrapes. Inonjija magrapes yochitaura nevanhu. No, tichidya magrapes tichitaura nani uchitaura? Bebe taura nevanhu. Asi tichidyawo magrapes unodya magrapes kuti wega wadi. Tezvotaura nevanhu. Hello guys. What's up? As you can see, tikuratidza kuti tiri kufara tareceiva message yakakosha zvikuru kwazvo from Roy Ino Solar Tech. Musaikanganwa nokuti ndo iri kuita kuti vabereki vedu kumusha uko vange vachiona kuine magetsi, vachibika namagetsi, vachirega kuita zvekufusha nyama vachiisa pamutariko asi vachiisa mufiriji nokuda kweRoy Ino yakatisira masolar panels kumba kwana Tezvara nekwana Wamwene. Handizivi, ndingotaura zvose zvakabatana kuti kwedu nekwana Kiki, chero kwese kuri kwedu zvako, asi vakanoisa masola ikoko. Zvinovatisira meseji mboma inoratidza ivo kuti vanenge vanoti sekunotidzikisei mutengo wavo, zvekuti kana wakangwara wotoita chimbi kumhanya kuRoy Ino kunoita sei kunoshanda navo. Chinzwai manje imwe package iripo, package imwe yacho hombe iyo inokwanisa kusimudza mafiriges, 4 TVs, microwave, iron, alarms, CCTV, lighting and charging. Iyoyo package iyoyo, because kune mapackages akasiyana siyana anotangira kubva kana pa$800 chaichaiyo. $800 unokwanisa kuwana package yako. Zvino package iyi zvairi iyi inonziyo 10 kVA system. Iyi inokosta $8,500. Inouya ine 10 kVA inverter, 48 volts. Imagine. Zvekare ipapo panenge paine lithium batteries anenge ari 2 times 200 watts. Lithium batteries guys, munomaziva ndo ari kupisa zvamanje manje muZimbabwe. Zvekare anenge aine masolar panels anenge asvika iwo 24 guys kwakusero. So guys, batai veRoy Ino Solar Tech, number dzavo ndo dziri pascreen. Vanoisa zvese kubva kumaboreholes, futi zvekudhirila maboreholes amusingagwedhli namavoko kaanenge akuitwa nesystem yemasola. So kubva pa$800 unokwanisa kutoisa magetsi padheni penyu. Zvine zvakuzobva nekuti uda kusimudza zvinhu zvakawanda zvakadii, zvakakura zvakadii, uchinodai kutora package inoenderana nezviri kuenderana nemari yako. Pakadii apa akanaka. Ndinosuka amazida nawo shiya kuwarasa bebe chiko ndosalo nijairire wewe.